wandipa $100 instead of $200. Handina chikwereti chenyu kana nhai Mudhara. Munoshanda kwaBruno here Mudhara imi? Hamushande kuBruno Ventures, handina chikwereti chenyu. Ende ndatombokupai $100. Ndobva mauya bva mandiudza kuti Bruno $100 iyo toda kukudzosera, bva mandidzosera. Mamufunga ndichairamba here nai Mudhara? Ndinototambira. Ina handiti zvekuti zvetumasikiriti wenyu zvekuda kundiramwira ka. Matoisenda back. Anyway, mari yacho vazoisenda back because hameno zvawangoudza kuti Bruno postwa, saka I don't care. Ndo maida ndatombokupai $100 Mudhara. Makuzodzokera kucommunity ranzi Bruno ane pa 100. Ndiri mwana wenyu here. Adopted anonzi adopted son, adopted or adopted son. Hanzi baba vari kutorwa dzoni akangonditora picture, akangonditi baba tokumbirotorwa picture. Hanzi handina mvura ndasikatozivi kuti achandiposta. I'm being surprised kuti ari kundiposta. Musade kutsvaga mari nevanhu vamunenge maona vari pasocial media vanenge vachitawo zvinhu zvekutsvaga raramo kana kuda kutora advantage yababa nekuti havazivi zvepafacebook. Second news update muri yeZimbabwe, ngatingonyora kuti congratulation kana kuti makorokoto mucomment section kana usingarwadziwo nababa wekubika sadza mutown Elias Chikwava vakapihwa 300 square meter stand nemari pamusoro inokwana ite $1000.